Baba makadi. Tiripo jamani wakadiwo. Tiri nandi baba vamusoni anditi. Ndiwo vamusoni chaiwo. Aiwa tinotenda. Baba tinoona kuti makabva kumusha muchifambira dambudziko remwanakomana wenyu akadai kusangana netsaona yekubatwa negarwe. So makazvitambirawo sei muchinzwa kuti mwana wenyu yakubereka akabatwa negarwe ari padambudziko? Kutambirika kwazvo kunonetsa, kuda kuti chinhu chisingajairiki ichocho. Saka ndazviwa ndakangove munhu wakabatikana kuti ndakambopererwa chaiko kushakana nezano kuti ndoita sei. Asi chakanyanya kundiomera inyaya yemari. Ndinofamba sei kuti ndinoona dambudziko. Ndakatora nguva yakareba ndichitsvaka mari. Pedzisina ndazowana hangu mari. Ndine 2 days ndasvika pano. Mune mazuva mairi masvika pano? Ndichisvika ndiwana zvakadai sezvizvi. Handina kumbove norugare kusvika pari nhasi. Nokuti norumwe rutivi iyeyu mukomana uyu pavana vangu ndiye wanga ari mukomana wangu mukuru. Wanga ari mukuru kwaari. Haasi hake first born, second born, wanga ari mukuru kwaari wakashaika. Saka ndiye wandandoti ndiye wava mukuru pana varipo vapenyu. Saka ndandakatarisirawo somubereki kuti kana ndikawana zvinonimanikidzawo zvinodinetsawo ndinogona kuchema kwaari. Shamwari kuno kwakamira kwakadai. Wandiitirewo zvakati iye kuti haona kuti ndichaona mudhara. Kana ndikange ndambopinda masango mangu ndikawana zvandawanawo ndinogona kukubetserai. Zvino nezvizvi zvauya izvi zvaitiwa izvi ndio inonzi setback yokuti handisina fukati kuti kana ini ndikuti nditi ndinorarama sei handipaoni kuti panondichenera. Alright. Ndichitarisawo baba ndinoona kuti hamuna rimwewo gumbo zvakare. Mungatitsanangurirawo kuti chii chakatora nzvimbo kuti musvikewo padambudziko irori? Zvinowanikwa zvegumbo irino. Rakangotangavo nokuti ndakagumburwa ndichifamba kumusha ndekupi? Gokwe nembudziya kana kuti? Gokwe nembudziya. Okay. Asi tiri mumapurazi mukopa Queen. Alright, Kopa Queen. It's okay. Saka ndagumburwa kudaro so. Ndakave very much surprised nokuti kazhinji kana ukagumburwa chero iwe papa ukagumburwa so. Panofanira kubuda ropa. Chokwadi. Saka ini hapana kubuda ropa pandakagumburwa. Paibuda mvura yeyelo. Mvura inenge urwa. Ingori mvura. Ingati inenge ino ruvara kwakaita panika wet. Okay. Right. Kali kuti kachona isingabudi yakawanda. Chingoite kudzinga mbichana. Ndikazikana ndanotaurirawo mhuri ndasvika kumba kuti tarisai muone pandagumburwa. Asi hapasi kubuda ropa. Tarisai zviri kubudapo. Ropa rainde pasi hamusina ropa kani. Ameno. Saka after 3 days gumwe rakatanga kurwadza iyi. Kurwadza zvokurwadza zviya. Ndokuudza kuti ndiita sei. Ndakaenda kuchipatara kuSanyati kaviri. Sanyati hospital. Madoctors kuti vanga ari majunior doctors kuti vanga vari chiya ameno vakandinyorera pakati pangu kuti unknown wound. True. Anoona? Saka mai ndobva ndapererwa kuti kana chipatara chichiti unknown wound kureva kuti irota rei irori. Kuti ndigare naro, shamwari ndinokuudzai chinhu chinorwadza. Ndakarwadziwa ndokuchitanga kurasika manje kuona kuti ndava kuita hapana pandisati ndichapinda manje ndiri kurwadziwa manje mung'anga waprofita mung'anga. Saka mese imomo mairehwa zvinhu zvakasiyana siyana.
saka maizama kufamba muchitsvaga rubatsiro zvekurapirwa. Right. Vamwe vanoti muposo, vamwe vanoti chitsinga, vamwe vanoti kuroiwa. Unenge uchibhadhara. Ya zvesho. Unenge uchibhadhara. Kozi vanhu vacho vanoda kubhadhara. Kusvikira pakupedzisira. Wadzimai vangu. Vanenge vanga vachinditengeta ndichirwara. Pakaita muroora anga akazvitakura. Akurwadziwa akakuda kuenda kumaternity. Vakati ndobuda naye. Ivo mai ivavo vadzimai vangu vanga vabva kuno kuHarare. Vanga vane chirwere chomwoyo. Vakanorapiwa kumazowe uko kuHoward Mission. Vapora vauya pamba vari kumwa mapirizi. Voti ndoperekedza muroora. Kwete mai imunorwara iyi. Regai uyaende nomurume wake kana kuti vamwe varoora vaperekedzane naye. Vakati aiwa ko nyika inozoti kudii. Regai ndinda nani naye. Vakabuda ndokuperekedzana nomuroora ndokusvika paroti. Kombi yauya vapinda mukombi. Havana kuenda 2 kilometers kubva pavakakwirira. Kungopinda mukombi chete bedzi chingono kuda kilomita enda hafu kombi chibva yaruza steering ndokunorova muti. Napavari chaipo vaitwa paralyzed. Include rimwe gumbo kuti ndokuliva. Vadzimai venyu. But havana kumboiswa kana. Rakatyoka katatu. Havana kuiswa kana plaster kana chiya. Hatiri kureva nhema. Vakahenywa pasanyati richinzi ridzokere muposition. Kusvikira chipatara chaona kuti zvinenge zvari nani. Kwakwatransfera kupi kuHarare hospital. Panenyatu. Ndokurapiwa mai vandokurapiwa. Ini manje ava zvava nokutaundi worapiwawo. Muriari anambonipa mukana. Aiwa anambonipa mukana. Raramba riri on chete kurwadza kusvikira ndakanosvika ndikumaZCC. MaZCC uko ndokwakachibva chipo manje chandakaona kuti ndo zvakakonzera kuti gumbo richiguriwa manje. Kukakuya tavata mabhozvo anorira. Kwakunoedza kainguva yekushandirwa kwavanhu. Ndakaingwa navarume 4. Namazitoni eZCC kana wakambaona. Vachibaya mupimbira uno. Vachibaya chete. Ropa rikaerera kuti afanika pavhiwa muti. Ndikati kune waitungamira ndikati vakomana zvamandiita izvi. Matondura egumbo rako noguriwa. Ndikati matopora ndikati ropa rose ila papa riri kuenda kupi? Richariplacewa nei? Kanzi aiwa ndo marapiro edu matopora. Ipapo from that position ndo parakachita intensify kurwadza manje. Kundirambidza yangu kugara pamba. Vautanga kuenda zvekusanyati uti. Naenda kusanyati saka zvikureva kuti apa makaenda mune tarisiro yekubatsirwa. Zvinopera makubayiwa muchi just like kushandirwa rakuchitowedzera kurwadza ko. Kutondikuvadza. Saka ndazobva paya ava mai manje vokupondereswa nemota. Vari kuchipatara kusanyati. Vakahengiwa gumbo vakarira kudai. Artificial leg. Alright. Saka ndawa kuti mai vakuvara nemota ndiri pamba ini vakandisiya ndiri pamba ndoga. Ndawa kuti vakuvara ndakati vaiswa kupi? Skanzi vaiswa kukliniki kwainda muroora ndokuvainda vanhu vata mukliniki. Kuzoendeswa kusanyati mangwana. Kuchingoedzawo mangwana kusena acho naiwawo ndakabva ndati ini chakana ndichiva ndovana ndichiteera mukadzi wangu. Ndakutoenda ndichirwadzwa izvi ndotoenda kunoona kuti mai ava vakakuvara sei. Saka zvikureva kuti pakakuvara mai makatombopedza zvimazuva musina kukwanisa kuenda nekuda kuti mamunoita dambudziko. Hatambotora mazuva. Hatambotora vakakuvara sanhanzi handiti. Vachinovata kukliniki vachimoka vachitagugwa vachienda uko. Ini ndichiteverawo. Kuvaona. Ndakaona vakahengiwa gumbo munoziva zvekutorwa gumbo zviyaronga imuchipatara. Kakwazisana
chii chakaitika mai handikwanisi kurondedzerai kombi takapakiwa kunge mbeva kumberi kwayana dhiraivha takagara tiri 4 takagarana ndo matakurirwa acho saka chii handina tsananguro takangona kombi ichibuda mutara yakananga pamuti yakanorovera tinonyatsa kuona kuti takunofa zvino muri kuhasei ini ndinorwadziwa zvangu asi ndinoona kuti ini kwandiri zviri nani nekuti ndiri kurapiwa ko imwi negumbo iri hazisatadi imwi munoita sei negumbo zvomouya muno imi shuga yenyu inoti kana ikakubatai munoita fanika muna nepfara ipapo vachingotaura neni kudero shuga yabva yakwira muchipatara muya kuti vakazoti kumubvana wangu unowaive pano nezuro vakati iwe tora baba uvi navo manesi namadhoktors vakauya muno baba vachiita zvavanoita izvazviite tora waburitsewo navo kumadhumba uko unovagadza navo ikoko ndasiya mugwere uya wandautarirawo saka kubva ipapo handida kuzotokera kwangu kune hanzvadzi yangu yandotevererawo yanga yakawanikwa kunonzwa nenyunga kuchiteketeko akanzwa nezvekuti vadzimai vangu vakuwadzwa nekombi vakangomukawo vachibva ikoko vachinanga kuchipatara kusanyati tivaona mai vakakuwara ini vaizvizva ndovagumba asi vatove consent nomunhu weroad accident kuti tora unoona kukuvara saka vachisvika muchipatara muya votokwazana nemuroora wavo muroora kuti vatete mauya ini ndiri kurapiwa ndiri muchipatara but zvanzi yenyu hakuna chakanaka tavabudisa muno vorwara seriously negumbo irori varipi zvikanzi mwangobuda muno mukafamba muchiinda kudzokera kutara mukawa kune munhu anogomera ndiwo pavanenge vari vavo saka hanzvadzi yangu yakangofamba yawa zvayaudzwa zviya vari vega havana vakambondiradza pandaivevaingavanyingoti ichitodza mheri ndokusvika ndokutanga kuchema paya chiiko wauya zvako ndakufa ini ndakufa gumbo randirambirira iri handichazivi chokuita kwakuzobatwa manje kuenda patara vakati ini zvokumba handichadzokeri bhudhi takuenda kuharare ndokondoenda nemwe saka takarara pastation takumbira pano mumusha tikapuwapo kuvata vakamuka vachikwira kombi neni zvaraita masikati ndinogara rinenge richigwadza normally but charakanga risingari kuvira kwezuva kukangovira raitanga kurwadza usiku ndogwa raida kutora manje kuti ende saka tasvika munotoni muno takachiona uyu tachiona sekuru vamwe vari muno tikati toata pano sekuru tozouma tichienda navo kuchipatara ndavavo deri tiri pasekuru ipapo yakabva yatokwira kunyanya manje sekuru vati iwe unodukira munhu unofa uyu haiwaiwa musoni pana handidi vane mwana wavo mukomana vanonzi Thomas vakati Thomas mutsa motikari kuda kutakurwa muzukuru tiende naye kuchipatara kwakutakurwa manje kuenda kuchipatara cheNorton Hospital sekuru vanga vari pensheni yavagarisa munomu vakangosvika vachinanga kumadhoktors straight ndauya nemunhu ari critical unotoda kufa madhoktors vakati uyai naye kwatiri kuno chingoenda ikoko vaigadzisa makadhi vaigadzisa avo tingosvika kuya kwakutanga mablood test urine whatever zvavaida zvose vapedza maresults achibuda pakare zvikanzi diabetes sugar diabetes sugar diabetes and it's very fast sugar yababa mukavanonokera within 3 days vanenge vavo shuga iri kumanya iyi so zvikureva kuti kugumburwa kwamakaitwa ndo kwakapinza mhepo kupinza kugumburwa kwamakaita ndo pakazotanga nekuzobayiwa kwamakazoitwa kuya muchizama kuti munge muri kubatsirwa ndo pakabva zvakazolidha kuti pazowanikwa kunzi pane mhepo ingati shure ukundanga gumbo iri ndandagara ndinondotekawo naro shaya kuti chii
sazvo yashuga yanga yakugara iri muropa irimo but nekuda kwekuti pane zvakazoitika paita ronda mhepo yakapinda ye Zvakakwira, man. counseling vana doctor vakati shuga kana une diabetes haidi kuvhurirwa ungangovhura vakapinda mhepo yakutotangisa manje kuita basa rayo saka ndava mumaoko mavava navatete vake takavata pasekuru vaya zvokumanikidzira vanhu vakangorinda vachiti kana ava hana moto naava hana moto kusvika kwachena vachipinda neni mumakombi ava ndanga ndisingarwari kana ndangomuka ndikagara handicharwari ndombosvingavo kusvika tanosvika paharare hospital amini kuti takatanga kuharare takatangira kuharare hospital ingwarire yato ndakazoenda kotopatikisa ndada kuinga chikumwe tasvika kuharare hospital kuya vakada kupuruvha kuona kuti zvaonekwa kunotoni ndizvo here pamuchini vakutora futi yawirirana vanzi baba shuga yamaya naye pano iri kukura yai nokukasira hama dzenyu dziripi kati avaripo achauya kana ngozvisting awa yakwana wakauya ivo vavese vakaudziwa nava vamuno vanonzi vari ku-UK vamwe vacho vaimunhu vakauya vese vakaudza kuti kurumidzirai baba kana muchida kuti vararame pakangaondo vakaramba vakati hariguriwa zviti vamwe vakati totora maemergency documents tovasamudege kunorapa kunze kwenyika asi chiremba wakati zvose zvamunoronga hazvisiri wrong but you are behind time abano vakati hatisaini operation yogura gumbo chiremba mangwana tiri kotora pension yedu tasara manje chiremba auya akagara pandiri akati baba toita sei tiri kuona live hamuna mako pai kuona kuti chiremba zvikanzi shuga yenyu tarisai gumbo raoma hakusina chiriko shuga iri kuramba ichingokwira ichiuya munokwanisa munogona here kuzvisainira mapepa kana mukazvisainira mapepa emwe vana venyava havawiri vakatipa mhaka here mhinduro yangu yakave yakanaka fani asi yanga yakavaomera just because ndakati imi munoita basa renyu professional work kana muchiziva kuti mukandigura gumbo handifi ndipe mapepa ndisaini vakati ko vaya vakauya vakati wakaauthoriza gura ndiani ndikati handiti munoti ndinenge ndiripo have got to answer myself ndini ndinozvipindurirani kuti ndii ndinorwadziwa machiremba vari 2 vakamira vachifunga kuti mudhara anotauriko vakawedzerana vakaita wechitsiriri wechikadzi vakati baba mati moda kuguriwa ndikati tokupai mafomu here kati ndipei munogona kunyora here ndikati zvandokwanisa kunyora pafomu ndichanyora zvandisingawisi ndosiya tokupai nesi ndobva vatorwa nesi vanzi iwe tochira baba vakwira mafomu ava iwe unoramba uri pavari chimotiita zvavari kuita kusvikira 10 o'clock manerozo paripoti ndokurara mupataramo yavo nesi vayangotsimwaira vari apa ndiri pamubhedha handina kumbonetsa kusvikira vachizouya kuma10 machiremba aya zviri sei baba ndivete hangu ndanapuwawo mapirisi okunyaradza marwadzo kuchiedza indakabva ndaziva ndogama ndaiziva kazvandaiita kuti navo vanhu vaya vakati havadi kuti ndigugwe ndobva mafomu aindobva ndavika saka vaya pavakaya 6 o'clock morning mamukasei ndamuka zvangu mamukasei tiri kuronga nyaya yekuti tikutorei saka izvozvo vamwe vari kugadzirisa mapepa avo saka yangokwana nguva tinouya tokutorai ndikutenderana navo asi ndaiziva nguva nekuti takatarangana nachiremba kuti by 9 o'clock unofanira kuenda kutheatre that same day vachibuda vaya indibva ndaenda kutheatre unosvika ndokugadzirana nachiremba vangu ndokutwa kumbo vanhu avapo visiting hour yamasikati timu yauya
kana achikarama ndichaiswa matipi. Ko pamakadamburwa paya muchibva mukudamburwa pain yanga iri the previous yanga yakafanana here neafter madamburwa? Ndichida kutsanangurira chokwadi. Kurwadziwa kwandaita kubva kumusha kusvika ndasvika kuno kuiwa uko kwakusingambotipi mukana wakafanana nezvauri kuita izvo, kugara neni kutaura neni kudai. Aiwa, kuti kana vanogona kupfuura ndandisingazvikwanisi izvozvo, asi ndangogurwa chete ndakaitanga kuve normal manje. Ndainzwa zvangu kuti kune something zvaitika pagumbo rangu, but ndaigona kupindurana nomunhu nokuti mwenezi akaiti sekuvamusoni, ndikati wee handi muri kutsvakei, nokuti anhu anichidai. Ndikati iwe unonga ndotsvakei, muri kutsvaka gumbo renyu? Ndikati haiwe gumbo hakuna mudhara gumbo tasiya kuseta. Saka ndandave normal, ndairwadziwa zviri normal, but pakangodevelopa kamwe kakurwadza. Ndakazonzi nachiremba akati hatirapi kakurwadza ikako, kokuti haurwadziwi paya pawakachekwa, unorwadziwa kumhepo, unenge uchirwa zvakanangana negumbo, asi unenge uchirwadziwa unenge uchinzwa imwe feeling yekuti ndine zvigunwe zvangu zviri kurwadza, asi hazvirwadzi. Ronda riya rokuchekwa rogurwa riya ndichiribata kudai seharirwadzi, but kumhepo uku zvakanangana negumbo iro unezwa ndofaini. Chiremba akazonitsanangura achiti zvamuri kunzwa izvo sekuru hazvirapiki, inonzi phantom pain, zvichapera zvoga. Imi munongoramba makadii mune belief yekuti mapora. Kana mukadhauta pane zvamazvitendera kuti tikuitei, hamuna kwamuenda, munofa. But kana mukazviaccepta sezvazviri, hationi paine dambudziko paupenyu hwenyu. Saka ndiyo nhoroondo yokurwa kwegumbo rangu kusvika pari nhasi. Right from there ndakanzi moenda kulocal clinic ndokunonobiswa mastichi, nokuti shuga indaona kuti gumbo renyu kurumidza kudzoka, chibudai munonga kubatira zvirwere, vana venyu kava vakutorei. Vana vandatorwa nemotikari ndoenda kuruwa kwangu limizapa. Aimuka neni achinda neni palocal clinic yeruwa. Ndandingapindi mulaini, ndaingosvika chete bedzi ndichigezwa bande changu chidzokera. Ikoko machiremba uko vakati kune imi ndaona kuti ronda renyu rinoda kuti mudzokere musi mune purazi renyu, ronda renyu ratovhara, but isisu anotiauthorize kuti tisanyaya tokuita mani tokunyorera tsamba tokudzokerai kwamakabva kugokwe Harare Hospital. ndokumunoti tichadwa ikoko. Hapana chakaipa, mukomana wangu aivepo nemotikari yake, ndanyoregwa discharge form Harare Hospital. Ndikauya madzoka baba, ndadzoka mbovhura tioneka gumbo redu vakati mapora kai, hapasina nidi kuchengeta. Munogona kuwanikwa mari here, otherwise tikuitai forward automatic center paranyato munozvitengera gumbo renyu. Ati ndinongoisawo chichemo mukati mavanhu, ndoni nyaya yasara chete bedzi. Kama mawana mari nokunyorera tsamba, munoenda kunonzi automatic center, munosvika mogara pareception motaurirana, vokuudzai zvavanoda maererano namakumbo okutenga. Saka ndorumbi yandakaita ndichikuti ndawanikwawo mari ndokugoenda kubarenyato avo ndanda nouyu unotaurirana nachiremba vaya vakati mune mari here? Mari tinayo. Anga atine mari yedu, bhatarai, ndobhadhara kwakutanga kukasitirwawo kugumbo iri. Akakasitiwa akaita matatu, ini ndio rechitatu. Rimwe rakakurisa, rimwe rikaita dete. Saka vanoti nemaitiro avo ezveutano havadi chinhu chinobata. Chikangobata wotochikondema, kwai chinomutsa zvechirwere chiya cheshuga, haidi kuti pasuke shuga. Pakasuka votokura futi naipapo. Saka rakaita makumbo matatu achirambira.
richitsirino rakazopasa ndo irori ndoripo. saka pari zvino muchine pain here yamuri kumbonzwa maererano negumbo irori kana kuti totally gone? Tinotaura chokwadi kana tasangana nemanagement enyu. Vakuru vakati pabhezino ravende, hamuna mboziva here? ndizvozvo Akabva zino paravendeka. eh This is not original. Chinhu chokuizwa kai. Izvo zvinikaramba ndakatika naro kudai so. Ndinozonzwa kuti ndinoda kuti ndigare pasi. pasi Ndobisa ichi. Nokuti ma-instruction atakapiwa maererano nezvizvi. Kana muchida kuti tigare zvakanaka imurisa kunetsaiwo. Kana muri pamba penyu muri station pamba musapfeka chinhu ichi. Wari pasa kana chimwe chinhu mogara zvenyu pasi icho makachiisawo. Mamoda kuenda kutoilet mopfeka chinhu chenyu chimoenda. moenda Kana makuda kuenda kutaundi mopfeka chinhu chenyu. Mukada kuenda kutaundi munogara navamwe mopfeka moenda. But nguva yoga yamunge mangosvika pamunenge muchinzi mastation isai. Ndokurarama kwacho kwatinako. Harina dambudziko iri. Harina. alright aiwa tinotenda baba tinotenda cause changa chatinetsa ndechekuti tikuona imi mamuna then mwana haana zvekare then pachizotaurwa kunzi pane mumwe munin'ina wamukoma musoni akambobatwa futi negaro Ndikatouya kuti akatemwa musoro. Ndikatouya ndomuona kubasa kwavo kwavanoshandira kumvura. Ndikatouya ndifambira izvo zvokuwara kwake. very sad baba aiwa tinotenda nenguva yamatipa yatakurukura nemi so kana tichazoona kana paine vanoda kutibatsira vachabatsira sezvo mukoma musoni vaisa nhamba dzavo vanokwanisa kutibatsira ipapo vachifona vachine zvavanobatsirawo nazvo. Kana ivo baba vaita interview vanogona kutokupawo foni nhamba dzavo. Aiwa vambondipa zvavo Ini alright dzenyu dzangu haudzidiwa. alright chipai dzenyu alright aiwa chipai dzenyu kana pane vachazoda kutibata dzenyu zinoti 077 36 makanganisa 0775 and 36 22 36. alright aiwa thank you so much baba musoni. Okay, thank you. aiwa tinotenda nenguva yamatipai so matambudziko amurusangano nawo nekuburikidza nedambudziko iri rekuti mukoma musoni sezvo vati ndivo vairiritira munhu vachikuonaiwo muri kumusha dambudziko ramurusangana naro pakaitika tsaona matambudziko akaita sei? Apa shamwari ndo pane nhama apa matambudziko apa ndo pane nhamo nekuti kana waone upanga wakabhesa kuti kana zvanetsa ndinoenda uko kuwa ukange kwaparara kuya kuti way forward hapasina izvo ndigere panapa kwakutotanga kutsvaka manu avenue kureva kuti ndakuti kwandandisinafaniri kuenda kuya ndokundoinda nokuti hapana alternative ndokundoinda nokuti uya handichagoni kuti ndibetserezve yakadai handichagoni. Saka uya une dambudziko rokuti ararame iye nemhuri yake. Iniwo kuti ndatove munhu ari panguva yakaoma chazvikozi ndiri munhu ari disabled ndakura ndandiri dependent pane umwe munhu inova ndandiri dependent kwaari wakwari saka hapasina chikuita. aiwa tinotenda wamva kuzi mutupo ukwawata aiwa ndizvozvo baba it's okay so vanenge vachida kutibatsira vachatibata panhamba idzodzo dzamatipa vachiisa paeco cash kana kubata ipersonally. aiwa tinotenda baba. mazvika tatenda imi munonzwani imi matotizwa tiziva kuti munhu anoenda kwamusoro. Okay.